Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu nakavika uchitupa changu. Inuwo ndichachinja madates ndichati zvakaitikawo last month to protect my identity. Zvekare ndichati ndakauya muno muSouth Africa iro rino gore. Saka zvakaitika mukoma nemurume wangu takati tauya kuno ndokubva tachizotanga kugara navatete zvekare nemurume wavo but vainge vachigara RDP. Saka tainge tiine room yedu takazoti tatanga kushanda ndokubva tachizotsvakawo muguku wedu tikatanga kugara somewhere else. Nemurume takazoenda kumusha ndokubva tachizono apply mapassport tikabva tachizodzoka. Saka tadzoka kudaro mukoma ndainge ndava kutoshanda ndakatsvakirwa basa navatete vangu vainge vagara vachishanda as a maid. Saka location kwatinogara neuko kwatinoshanda patori nekamufambo zvekuti unofamba about 20 to 30 something minutes. Saka nerimwe zuva takazoti tichibva kubasa musi wacho iwoyo vatete vakandifonera vakati ndimirire muroora nekuda kwekuti vainge vanzi vange vachishanda overtime. Saka ndakavamirira mukoma Nashe then takazoti tava kufamba tichibva ikoko ngati somewhere kuma 6:30 but kunze kwainge kwatosviba ndopatakabva tachizomirirwa nechivheni chemapurisa. Saka chivheni chakati chamira mukoma ndipo apo patakabva tachizobvunzwa mapasipoti tikabva tachizovapa mapasipoti edu. Mushure mekunge tavapa mapasipoti edu vakabva vachizoti koma permit enyu aripi. Tikavaudza kuti tinoshandisa madays tainge tichida kuti tinge tichivapa mari asi vakaramba mari vakabva vatiisa muvheni mavo vakadhiraivha vakabva vachizoenda nesu kune kamwe kasango. Vainge vari vaviri varume ava vakabva vachizoti ivo vainge vasingade mari asi mari vakazoitora. Saka vatete vakazorara nemurume umwe wacho kumberi inini ndainge ndiri kumashure. Ndozvakaitika murume uyo pandakarara naye haana kundishandisira dziviriro but navatete vangu umwe wacho vanoti ivo vakashandisirana naye dziviriro asi hatina kuzombotaura nezvayo nyaya iyi mukoma Nashe. Ndo zvakaitikawo izvi apo patainge tichibva kubasa patakasungwa nemapurisa. Saka mubvunzo wangu mukoma kwamuri ndewekuti vatete sezvo tisina kumbogara takataura pamusoro payo nyaya iyi ndinofanira kuti ndige ndichivabvunza here kana kuti ndongoramba hangu ndakanyarara? Please tell me. I am very traumatized nekuda kwezvinhu izvo zvakaitika. Vakatora mari zvekare vakazorara nesu mapurisa iwavo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo zvakaitika apo pavainge vachibva kubasa. Hanzi vatete nemuroora vakabatwa chibharo nemapurisa. Mapurisa awa hanzi vainge vachiti havadi mari but after that vakazotora mari. Saka hanzi hatina kumbogara takataura nezvayo nyaya yacho ivo amaiguru ava navatete vavo. Let us try to speak with her in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi I am very traumatized nekuda kwezvinhu izvo zvakaitika. Inotaurika nyaya iyi here kana kuti kwete? Ya ndo anonzi ma1. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo but kurarama kwacho kwava kundiremera. Chiri kundirwadza mukoma ndechekuti Mwari vakatuma mufundisi kwandiri. Mufundisi uyu akangouya nemessage kwandiri mushure mekunge ndaitawo donation kuchechi kwavo. Vakauya nemari, vakazoya nemari kwandiri musi weMonday. This Monday mukoma Nashe ndakaenda kune imwe chechi iyi ndeye maZimbabwe. Handichatauri hangu zita asi makatombotaura nezvaro zita racho rechechi yacho pano
pamakambopa imwe confession ndaenda kuya sezvandainge ndakaudzwa nasekuru Banda avo n'anga yangu inondibatsira yekuzambia vainge vakanditi ndinofanira kuti ndige ndichitsvaka church yandinopa donation. Ndakaenda kuya this last Sunday ndokubva ndanosiya donation ikoko, mari yangu yainge iri muenvelope. Saka ndakazoshamisika musi weMonday vamufundisi vakauya kumba kwangu ende anditozivi kuti vakapaziva sei pamba pangu, zvimwe kuda nekuda kwekuti Asha akanyora address handizivi. Ndakabva ndabuda panze ndikavati vamufundisi pindai, what do I owe you this visit? Vakabva vati kwandiri vainge vauya kuzodzosa mari uye zvekare vainge vasingapindi pamba pangu, vainge vasingadi kupinda. Saka ndakabva ndachizogamuchira mari iya mushure mekunge vatoigadzika pasi. Vakati kana kuri kunzi unenge usingaidi ndavakuisiya hangu pano, achainhonga. Zvino nekuda kwekuti mari iyi ndainge ndakatoigadzira, ndakaona kuti kana ikazonhongwa neumwe munhu anokwanisa kana kuzotondikanganisira mhiko dzangu. Mari ndinayo, mari iyi zvino ndiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichinoipa vamwe sekuru vangu, hanzvadzi yamai vangu. Ndichati sekuru ava vanogara kuCape Town, ivo varimo zvavo muno muSouth Africa. Saka chiri kundirwadza mukoma ndechekuti pamhiko dzangu dzandainge ndakaita dzainge dziri nyore kwazvo. Muchechi umu ndaifanira kuti ndinge ndichizowana mukadzi wekuroora uyo wandainge ndichazoshandisa pamhiko dzangu dzeurombwa, noti kumuuraya, asi ainge achazongopota achingorarwawo nezvinhu zvangu. Zvainge zviri nyore, painge pasina kudeuka kweropa ipapo. Handiziviwo kuti vakazviziva sei vamufundisi ava kuti donation iyo yandainge ndichida kuvapa idonation yainge itori nemhiko mukati, vakadzosa mari yacho. Saka apa ndakaudzwa kuti kana ndikasaenda kuCape Town kunopa sekuru vangu mari ndinokwanisa kufa. Apa sekuru ava ndikavapa mari vari kufanira kuti vange vachizofa. Mari iyi mukoma yandainge ndakadonata kuchechi yakawandisa zvekuti sekuru ivo vanokwanisa kutonyumwa kuti sei muzukuru angotanga kungotaura neni apa ava kuda kundipa mari yakawanda kudai. Handiziviwo kana ariko anoda zvake kugamuchira mari iyi. Handizivi kuti kana ndikaipa mutorwa mari iyoyo anokwanisa kufa here kana kuti kwete, asi ndakanze ndinofanira kuti ndinge ndichizviita zvinhu izvi nekuchimbidza. Iniwo ndakaromba nekuda kwekuti ndainge ndichingosangana neminyama mukati mekurarama kwangu kubva zvandainge ndakauya kuno kuJoni. Ndainge ndisina kana kukwanisa kumbodzokera kuZimbabwe. Ndaona kuti life iri kuramba kufaya mukuzowirirana nemamwe maZambian. Ndo pandakabva ndachizoenda kuZambia, takaenda nekuBotswana, ndokubva ndachizonoromba mukoma ndikadzoka kuno ndeine hari yandainge ndiinayo. Zvino pakazoitika dambudziko zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizodeura ropa ramai vangu. Ndakazotora umwe mukadzi akauya kumba kwangu for a sleep over. Ndakazoti ndaenda kubasa ndokubva achizosara achitsvaira achiklina. Saka akati achinobata hari ndokubva yaputsika nekuti hari iyi yainge isingafaniri kuti inge ichizobatwa nemunhukadzi. Iniwo makuseni pandakabuda ndichienda kubasa ndainge ndisina kana kutombo zvifungidzira kuti mukadzi iye angazosara achitsvaira nekuzoita thorough cleaning. Hari iyi mukoma ndainge ndakangoigadzikawo mune chimwe chishelf icho chandainge ndichishandisa kurongedzera hembe dzangu mazuva acho iwawo, because ndainge ndisati ndanyatsokuita mari. Saka kuputsika kwakaita hari iyoyo mukoma usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndachizoshanyirwa nasekuru avo vekuZambia. Vakauya kwandiri vakabva vati muzukuru waputsa mhiko dzako. Ndikati zvino ndoita sei? Vakabva vati kwandiri kuti unge uchigadzirisa mhiko dzako unofanira kuti unge uchiuraya mubereki wako. Ndo pandakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichiuraya amai vangu nekuti vangu baba pose pandainge ndichiedza kuti ndinge ndichivabaya nebakatwa vaivhikirwa nemidzimu yavo. Ndaiona shumba yakamira kumberi kwangu, asi amai ndivo vandakakwanisa kuti ndinge ndichizobaya. Mushure mekunge ndavabaya amai vakafa, ndikaenda kurufu rwavo amai ndikashandisa mari yakawanda chaizvo pakuvigwa kwavo. Saka ndizivi kuti mungandiwanirawo here mutorwa uyo anoda hake kugamuchira mari iyi yakadzoswa navamufundisi.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo zvakangogoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukomana achibuditsai nyaya yangu sahaidi. Mumba medu takazvarwa 36. First born mukomana anova ndiye ane nyaya hombe yaakasiya atiparira mugore rainge riri gore ra 2000. Hanzvadzi yangu ndichamuti Simba akauya muno muSouth Africa. Paakauya muSouth Africa mainge muri mugore ra 1993 ndobva achizosvikoita basa rekuba akabva achizosungwa mugore ra 1999. Ipapo vainge vaedza kuda kurobha motikari yemari, saka akabva achizopfurwa gumbo ndobva achizoenda kujeri. Amai vakauyawo South Africa mugore raasungwa kuzotora mukadzi wake. Paakauya kuZim akasvikoita zvechipfambi nehama nevamwewo varume mugore ra 2000. Baba vakashaya, ndo musi uyo wabudawo mukoma Simba mujeri akazosvikawo kuZim. Baba vainge vavigwa. Vanhu vemulocation taigara kune imwe location iri kudhuze nekuMbare vakatanga kumuudza nezvemukadzi wake kuti aita zvechipfambi. Akauya akatibvunza tikaramba nekuti tainge takanze naamai vedu tisambofa takataura, asi akaramba achingonetsa kusvika musi uyo waakazotitora inini nesista yangu achiti ndisu taipfurira mukadzi wake chipfambi. Aida kunotirovera kusango rekuna Beatrice akazodzokera zvake muroad. Ndokuponawo kwatakaita. Paopposite pepamba pedu paigara musikana uyo wandichati Tinashe aivawo zera redu, taitotambawo naye. So pakazobudawo guhwa rekuti aitozivawo zvikomba zvemuroora wedu. So Simba aigara achienda kumba kwana Tinashe achinoita musindo kusvika zuva raakazongoshaika Tinashe kusvika pari zvino haasati awanikwa. So tinofungidzira kuti Simba ane chekuita nekushayikwa kwaTinashe, nekuti kune vaiti vakamuona Tinashe achikwira motikari yaSimba kasi hapana akambosimudza musoro, nekuti vanhu vainge vachimutya Simba nekuti ainge atori nepfuti yaigara mugadheni yakachererwa pasi. So tinofungidzira uye zvakare tinofungidziro dzekuti pamwe Tinashe zvaakaonekwa achipinda mumotikari maSimba akaendwa naye kusango akarohwa akafa akavigwa, nekuti kubva zuva iroro haana kuzoonekwa. Takazobva tose muZim gore rafa amai vedu tichiuya muno muSouth Africa muCape Town. Muno muSouth Africa Simba ainge ari gangster ane nhamba, akambobvisa mukhaladi maziso akauya nawo ari muhomwe. Munhu waakabvisa maziso ainzi aiva Chirema chainge chiri pawheelchair. Mukoma nyaya dzake dzakawandisa handikwanisi kutaura dzose, asi Simba akazourawa muna 2016. Ndabvisa gore raafa chairo akabayiwa nebanga atengwa kuti anobvunza chikwereti. Ndo rimwe rainge riri basa rake rekutengwa nevanhu kunorova vanhu. Vamwe vaitomuti Batista wemuWWF, asi akazofa sehuku, kufa achiita zvekuchekwa mutsipa, ID crime. Akafa asina kutiudza zvakaitika kuna Tinashe. Kumubvunza paainge ari mupenyu taimutya. Munhu aigara nepfuti aityisa mukoma. Kubva 2000 mukoma Nashe hama dzaTinashe havazivi kune mwana wavo, ende hakuna kana akazombomuona kana kunzwa nezvake. Mukoma akatongorova zvake Tinashe. Pakashaya amai vedu, madzisekuru edu vakabuditsa secret yekuti Simba aisava mwana wababa vedu. Zvino hatichazivi kuti mhosva dzaSimba todzibatawo sei, nekuti takayamwa zamu rimwe chete, nekuti kuvabatsiri kwatakamboenda takanzi tiri kutevererwa nemweya wengozi. Tatambura kuti tiendewo kunoudza madzisekuru edu zvakasiyiwa zvaitwa naSimba. Hatidiwi, tinonzi tiri mabwidi, nekuti baba vedu vainge vari muNdebele kwababawo zvimwe chete. Vanoti vaisada kuti baba vedu vange vachiroora mushona. Tapererwa tiri pakati kuti tiende kwana Tinashe tinovaudza kuti uye zvekare tinovaudza mafungiro edu pamusoro pemwana wavo.
pari kutiremera tisingazivi uko kune mwana wavo. Ndinorwadziwa mukomanashi neimwe hanzvadzi yangu anogara muroad. Masvondo apera ndakaenda kunomuona mukoma. Ndakarwadziwa pandaida kupinda naye muShoprite kuti ndimutengere chikafu. Vakamudzinga. Ndakapinda muShoprite ndichichema. Anenge achinhuhwa mukoma. Ukamutora anotiza achidzokera muroad. Mumwe hanzvadzi yangu kutaura naye anenge achingorasa nyaya. Mukoma tatambura. Mukomanashi tiri marombe uno muSouth Africa. Tinongodzungaira. Ndinokumbirawo vedare renyu vatibatsirewo nemazano nevabatsiri vangakwanisa kutibatsirawo. Mukomanashi zvinotyisa zvaitwa naSimba. Ndatya kutaura zvose. Ndinotya mapurisa nehama dzevanhu vaakakanganisira. Aimbonzi akauraya munhu akamuisa pasi pemubhedha, akarara nemukadzi wake pamubhedha, chitunha chiri pasi. Mukomanashi musapa vanhu manumbers angu pamwe ndingazivikanwa. Ndatenda hangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Vakambotumidzira as a WhatsApp voice note ruregerero vanzvadzi nekuti ndakatora nguva kuti ndinge ndichizoverenga nyaya yenyu, asi ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi tiri kutsvakawo vabatsiri, vanhu vanokwanisa kutibatsira. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi tangova marombe tinongodzungairawo muSouth Africa tichazivi kuti tonanga kupi. Apa pari kunetsa ndepekuti ava mukoma Simba ava vekufa, hanzi they are not related by blood. Hanzi vanongosanganawo kuna amai. Isecret iyo yakazobudawo. I think hanzi after amai vavo vazoshayika kuti you do not share the same blood. Zvino havazivi kuti voita sei. Apa ivo vari kuti baba vavo hanzi vainge vari muNdebele, saka vaiti kana vakaenda ikoko hanzi vaita sei vanonotukwa ikoko vachinzi nekuti baba vavo vakaroora muShona. Apawo kuti vange vachienda kumadzisekuru vanonotukwa zvekare ikoko. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi hatizivi kuti toenda kupi. Kune avo vanenge vachida kuvabatsira either nema prayers or anything, you can come to my inbox please, I beg you. Zvekare vanenge vachida kungovapawo counseling, you can come to my inbox toona kuti vangabatsirikana sei. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai vataenda panyedu inotevera. Zvakangooma kane, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mukoma makadii zvenyu. Inyowo ndakaitawo mwana nemuNigerian uyo wandainge ndichishandira. Handizivi kuti mwana wangu achiri mupenyu here kana kuti kwete. muNigerian uyo ndakatanga kumushandira mugore ra2014 ainge akaroora muSouth African. Saka muSouth African uyo akazongowanikwa akafa, but zvinonzi akarumwa nenyoka black mamba, but nyoka iyoyo havana kuiwana. Nyoka iyi inonzi yakangomurumira bedroom make akazongowanikwawo akasviba, zvikanzi akarumwa neblack mamba. Saka iniwo ndakati ndichimushandira murume uyu aigara achingochema nguva zhinji. So when I was comforting him ndo patakazotanga kudanana. Takadanana kuzonosvika achizondipa pamuviri. Ainge akandivimbisa kuti ainge achazondiroora, tainge tichazochata tose. After ndamuzvarira mwana akazotiza nemwana wangu tisati takwanisa kuti tinge tichichata kuita kuti ndinge ndichiwanawo mapepa. Saka mwana wangu akatoreswa birth certificate neumwe mukadzi wemuno muSouth Africa. Kana zita rake handitomuzivi mukadzi iyeye, but ainge achigarawo munomo muDurban. But zvinoratidza kuti mukadzi uyu ainge achiwirirana the late wife, asi zita handirizivi. Zvinhu zvacho zvose zvaiitwa zvaingoitwa nemuNigerian ndisingabvunzi zvakawanda. Ainge aine mari. muNigerian uyu akazobuda muno muSouth Africa akatiza nemwana wangu. Ndinogara ndichizvimba makumbo kana ndikatanga kufunga nezvemwana wangu mukoma.